Kasi waihama, nhasi uno tiri kutaura pamusoro pekutsungirira panyaya yekutenda. Kutsungirira nenzira inodikanwa naMwari, kwete kungoti unozviitirawo iwewe chete, asi tinofanirwa kudzidza kutsungirira, uye tinofanirwa kuziva chikonzero chokuti sei tichifanirwa kutsungirira. Nekuti munoona dzimwe nguva kusatsungirira kushayiwa umwari, dzimwe nguva kusatsungirira chivi. Ndikutaura kuti chiko, ndikutaura pamusoro pekutsvaga Mwari. Munotsvaga Mwari sei? Iyo nyaya yekungogara tichiverenga shoko, tichidzidza, tichikumbirira kuti shoko ritizarurire, tinzwisise. Amen. Uyezve kutsungirira kunobva pakuti imi munoenda kumakereke nguva zhinji, kana kuti munoteerera vamwe vanenge vachitaura pama-TV nepamaredhiyo, kana kuti munoenda pana Facebook muchinzwa vanhu vachiparidza, pana na YouTube. Muri kuzvinzwa? Zvikanzi pane zvinobudiswa ipapo, imi munofanirwa kunge mune chisivhu chenyu cheche chinopepeta chiyachi. Kana muchipepeta hupfu, muchida kubata zvimwe zvinhu kuti zvamunenge musingade kubika, munoshandisa chekupepeta kachiyachi, chinenge rusero ichi. Ndakukanganwa kuti chinonzi chii muchishona, asi muchirungu chinonzi sivhu, yekuti zvimwe zvinopfuura asi zvimwe zvinobatwa. Zvinopfuura ndizvo zvakanaka, zvinobatwa izvi ndo zvinobviswa. Ndo zvatakafanirwa kuita panguva dzose patinenge tichitarisa shoko. Hazvinei kuti tarinzwa richitaurwa nani, nesu tinofanirwa kupinda mumagwaro nokudhiga inu. Isi tine zivo, munoziva. Kubva panguva yatakatanga kutenda tine zivo yakakurisa yatinofanirwa kunge tichishandisa. Naizvozvo kubva pazivo iyoyo hongu pane zvimwe zvinhu zvitsva zvatinonzwa kubva kune vafundisi vedu, kana kuti zvatinonzwa kubva kune pa-TV kana paredhiyo, kana kuti pamafundisi vepana YouTube, kana kuti vepana na Facebook kana mamwe. Zvikanzi ipapo tinofanirwa kuisa shoko iro through a sieve. Zvataurwa izvo through a sieve, zvakanaka ndo zvatinofanirwa kugarisa mumwoyo, zvakaipa toita sei? Tobvisa. Dzimwe nguva panenge pasina chakatombonaka kana wani pane zvinenge zvataurwa zvose. Naizvozvo nezuva reMakumi yatitange nekupa maropafadzo kuna Mwari. Makaropafadzwa imi Mwari Baba wedu ari kudenga, musiki wezvinhu zvose. Makatipa zvamakatonga nezvamakatema kuti zvititsvenise, uyezve makatirayira pamusoro pekuverengwa kweOmer, rino riri zuva re25, zvichireva vhiki 3 namazuva 4. Mwari tikomborerei zvatinenge tichipinda pachidzidzo ichi. Amen. Amen. Zvikanzi ivai nekutsungirira. Pamusoro pekutsungirira, zvikanzi ivai necommitment. Chinonzi commitment chii? Kuzvipira. Zvikanzi kuzvipira kwenyu ngakuve nekutsungirira. Kana zvichinzi ameno, kana zvichinzi unwavering, mungazvinzwe sei pachishona? Zvichida ndingashandise nzwi rekuti pachirungu constant, zvinoramba zvichiitika. Kutsungirira kuri pamusoro pekumwe kutsungirira. Kuzvipira kuti ndazvipira kuti ndava waishe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo zvandinozvipira kuti ndava waishe wedu Jesu Kristu, ndinozvipira pashoko, panyama napamweya. Ndinofanirwa kudzidza nokuramba ndichidzidza. Ndinofanirwa kuita ndichiramba ndichiita. Ndichiita iya inonzi refinement. Handika munoziva zvinoita ngwerewere. Pana napalenta, pana nangwerewere. Ndo zvakudhara izvo, ameno kana vanyuwana ama 2000 vachizviziva. Pane zvinonzi mugaiwa. Achaziva kuti sadza remugaiwa ndo raitaiti chii kare. Roramil. Kuti ibve paroramil kusvika pangwerewere kana papalenta inenge ichitsetsewa. Naizvozvo tinofanirwa kutsetsewa pashoko, pakungoziva shoko, pamaitiro napamafambiro, patsika. Tsika dzedu dzinofanirwa kuramba dzichivandudzwa, dzichitodza dzane dzaishe wedu Jesu Kristu. Mukudaro nhasi tikutarisira pana vaGaratia 6. vaGaratia 6 tichitangira zvedu pana vhesi 6 kusvika pa10.
asi panhanganyaya chaiyo hatisi kuzotaura nayo pamusoro payo. Tinotaura zvinhu zvinolidha kana kuti zvinotitungamidza kuti tisvike panhanganyaya. Yativenengei vhesi 6 kusvika pa10. Zvikanzi ani naani anogamuchira dzidziso mushoko anofanira kugovana nounomudzidzisa pazvinhu zvose zvakanaka. Amen. Tichapinda kuti zvinoreve chiizvi. Musanyengerwa, Mwari haasekwe. Munhu anokohwa zvaanodyara. Anodyarira nyama yake achakohwa kuparadzwa kunobva panyama iyoyo. Uyo anodyara mweya achakohwa upenyu husingaperi hunobva pamweya iwowo. Ngatiregerei kuneta pakuita zvakanaka. Amen. Ndo vhesi 9. Ngatiregei kuneta pakuita zvakanaka, nokuti nenguva yakafanira tichakohwa kana tisingaori mwoyo. Amen. Zvikanzi musaore mwoyo pakutsungirira kwenyu pazvinhu zvakanakisa zvinodikanwa naIshe wedu Jesu Kristu. Rambai muchidzidza, nekuti hamuzivi zvose tinoramba tichidzidza. Nyangwe nesu tichiri vadzidzi, nyangwe zvedu tichida kudzidzisa, tinenge tichitodzidzawo. Naizvozvo zvatine mukana ngatiitei zvakanaka kuvanhu vose, zvikuru kuna avo vari mumhuri yavatendi. Amen. Manzwa apa ndapedzisira ndichiti inini zvandiri mudzidzi asi ndinodzidzisawo. Asi ndiye mudzidzisi ari kutaurwa here pana 6 apo? Mungadaro nekuti takafanirwa kugovana kakare. Munoziva ndo kunonzi kuita sei? Kugovana chingwa ikoko. Takafanirwa kudzidzisana. Patinenge tichikudzidzisai munenge muchidzidzisawo. Dzimwe nguva nzira hombe yekuti dzidzisanayo ndeyekuti bvunza mubvunzo. Nokuti handi zvose zvamunotibvunza zvatinoziva. Handi zvose zvatinoziva zvatinokuudzai. Muri kupanzwa? Saka mubvunzo wakanaka pazvinhu zvose. Tinenge tichitodzidzawo kubva pamuri. Kana takonewa toenda tinobvunzawo vamwe, kana kuti tinobvunza magwaro pachawo. Asi hazvirevi kuti kana matibvunza tikatadza kukupai mhinduro, imi munogumira ipapo. Munofanirwa kunobvunzawo magwaro. Patinozosangana tosanganidza pfungwa. Naizvozvo zvinonzi ani naani anogamuchira dzidziso mushoko anofanira kugovana nomudzidzisi neanomudzidzisa pazvinhu zvose zvakanaka. Amen. Apa mungati aiwa mafruits acho ndo atinogovana. Hongu, pane mafruits. Ndakakudzidzisai, munoziva vana vanodzidziswa, vanongodzidziswa kana physics kana chemistry, asi zvavanozopedzisira vazova zvimwe zvinhu zvisinei nedzidziso yavakatanga kuwana. Vamwe vanotowana zvinhu zvitsva zvavanogadzira muupenyu zvavanga vasina kudzidziswa nani? Nomufundisi. Ndizvo zvamakaitawo. Munofanirwa kutsingurira pakuda kuvandudzwa, pamafambiro, pamaitiro, pakunzwa napakuita. Muri kunzwa? Munofanirwa kugara muchidzidza, muchizvivandudza imimi. Nekuti ndo Jesu zvaanoda, ndiyo inonzi kushandira yatinoti perfection. Kushandira kunatswa. Kushandira kururamiswa. Kururamiswa hakumire nezuva rimwe chete. Hakumire nechinhu chimwe chete. Tinoramba tichivandudzwa. Naizvozvo utsvenewo ndo zvawakaita. Pane pamwe pandinorakidza utsvene, asi zvimwe zvinhu zvose zvakasviba izvo. Pane chinhu chamuri kuona imi ndikurakidza utsvene, asi Mwari paanondiona anoziva kuti kumwe kwese kune madhaka. Ndinofanirwa kuramba ndichivandudzwa. Muri kuzvinzwa? Tinogovanawo futi nomudzidzisi mukuru. Mudzidzisi wedu ndiani? Ndiishe wedu Jesu Kristu. Muri kuzvinzwa? Tinogovana naye. Ndizvo zvaanotoda izvozvo, kuti aone kuti tiri kudzidza. Naye anotozvunza kuti ko apa sei tisina kupaona. Nyangwe zvedu asataure nesu achibva kudenga, kusara kwaivavo vakakomborerwa vanotaura naIshe wedu Jesu Kristu misi yose. Makanzwawo zvichinzi Mozisi yaiva shamwari yaMwari. Zvikanzi vaitaurirana zviso zvakatarisana. Kune vanhu vachiri vakangodaro kusvikira nanhasi. Asi isuwo zvichida nokuda kwekusviba kwedu nekuda kwemadhaka edu hatikwanisi kunge tichikhuluma naMwari misi yose. Tinongokhuluma one direction chete neminamato. Tozonzwa ansa taona zviitiko mukati meupenyu hwedu. Toziva kuti zvatikakumbirira paipa ndizvo zvapindura. Kana kuti zvatanga tichifunga pane zvatanga tichiverenga pashoko tikamubvunza tazopindurwa naMweya Mutsvene. Munonzwa? Tinenge tapuwa ungwaru, uchenjeri, zivo nenzwisiso, zvose zvinobva kumweya waMwari.
ipo patinenge tichitaura naIshe wedu Jesu Kristu naMwari vanenge vakaita sei, vakateererawo. Tinenge tichigovana navo kune zvinenge zvabudiswa neMweya Mutsvene. Takagovana navo tirikuita sei, tirikuita progress. Tinotovhurirwa mimwe mikana yakawanda nezvimwe zvatanga tisingazivi zvakawanda. Nyangwe napanyaya dzepamabasa chaipo tinovhurirwa mabasa makuru atinozokwanisa kuita. Muri kupanzwa? Musanoita kudzidzisa nekugoverana naMwari. Pupurai nemiromo yenyu zvamunenge muchinzwa zvichitaurwa noMweya Mutsvene. Zvikanzi daidzirai muri pamusoro pedzimba zvamunenge maudzwa kazevezeve. Mwari anozvifarira, Mwari anozvida, ndo zvinorakidza kuti muri vake. Amen. Munoziva, patinotendeuka tinenge tine zvimwe zvinhu zvatinenge tichiita, nekuti munoziva kakutendeuka kaike kanounza mufaro zveshuwa. Kana tatendeuka nemwoyo wose panouya mufaro mumwe wakanyanyisa, nekuti tinobva taita tumwe tumahabits twatinenge taakuita so twakanakisa, tichirasa tunhu tuya twakaipa twatakanga tichiita. Asi dzimwe nguva tinosvika pakuneta nekuita tunhu itwotu. Hazvinetwe nemusi mumwe chete. Unongosvikipo dzimwe nguva usingazive. Dzimwe nguva unongoti aiwa regedza ndimbomirawo pazuva ranhasi chete ndoregedza kuita zvakati. Kana ndikazoita zvangu pamberi ndozoita. Izvozvo hazvifarirwe naMwari. Zvikanzi garai muchiita mahabits matsva amunenge matora, zivo tsva yamunenge matora, tunhu twamunenge muchiita tunenge tichirakidza kururama noutsvene. Zvikanzi garai muchizviita izvozvo. Zvinhu zvose zvatinoita kuti tirakidze kuti tiri vaIshe wedu Jesu Kristu, ngatigare tichizviita. Mufananidzo wandikapa apa ndechi sokuverenga Bhaibheri. Wakaona wambotanga uchiverenga chapter pazuva, wozongoonekwa wakuverenga one line wobva wandorara, one line unoenda wobva wandorara. Kana kuti uri pakati pekuverenga wakungobatwa nehope uchindorara, pasina kana recovery yaunozoitawo kuti ndakazobatwa nehope paya pandaiverenga chapter yakati, ndaiverenga chapter 8 nezuro, zvino zvandiri kuverenga chapter 9 ndoverenga chapter 8 nechapter 9 pamwe chete zvose ndozvipedza kuripira chikwereti chaunacho kuna Mwari. Zvino hamudaro kandi munongoverenga zvishoma muti zvandisina kuverenga chapter 8 ngedza ndingaiverenga nhasi, makatadza futi nhasi moedza mangwanani. Zvikanzi hamusisina shungu yokuda kufadza Mwari. Nekuti chaanofarira chipa kuverenga kwedu mashoko aMwari, anofarira kuti tiri kuda kudzidza. Mweya anozotipa zvake wokutizarurira mashoko iwawo matsvene aya. Asi iro attempt yamunenge muchiita paya yekuda kudzidza, nyange zvenyu muchiita mamistakes, iye achakuzarurirai pashure. Kana musina kuzarurirwa, pane pamwe pamuchazoenda pane vanhu vanoziva. Munotaura zvamunenge maita sei zviya, zvamunenge madzidza mukafunga, asi ivo ndovanozokukorektai. Icho chamboudza kuti munge mune chekutaura pamusoro pazvo. Ndicho chaanenge achifarira ichocho. Nekuti kutsvaga ndopaanotikumbirai munopuhwa, tsvagai munowana, gogodzai muchazarurirwa. Amen. Shungu, zil. Tinofanira kuramba tichirakidza chido nezvinhu zvaMwari, tisingadzokere kumashure asi tichienda pamberi tichikura. Amen. Tichataurawo pamusoro pemakereke manomwe atinowana kune bhuku yani yazvakazarurirwa. Takapiwa pachena nomweya, naizvozvo zvatinonzwa ngatigovane naIshe navamwe. Ndosaka pachinzi pane maconfession. Unoziva zvinoita confession here? Musafunga kuti confession ndekungotaura kuti ndakazotadza pakati, ndakatadza pakati. Confession tinoita mazuva ose patinenge tichipupura shoko raMwari. Tinopupura Jesu. Kupupura Jesu kuparidza Vhangeri iconfession iyaya. Dzimwe nguva confession yako inenge yakatsveyama, dzimwe nguva inenge yakarasika. Asi Mwari ndinokutaurirai kuti hapana chaunoita neshungu chaasingaoni. Kana uchiita nemwoyo wese usingade zvekunyengera vanhu, kana zvekubata homwe dzaMwari, homwe dzavanhu, Mwari achakuropafadza, achakuzarurira.
inini zvandiri kuuya nekamharidzo aka kadika munoziva kuti ndatomboverenga ndaisingaziva ndofanirwa kutaura pamusoro pechinasi, asi ndatozofoswa kuti ndiverenge. Ndafoswa kuti ndiverenge ndobva ndazogovana navamwe. Handambouya ndichiziva kuti ndichanotaura pamusoro pezvinhu zvose izvi, asi nokuda kwekuziva kuti ndine musenzeketi wekuti ndinofanirwa kuverenga nekugovana pamazuva ano okuverengwa kweOmer, ndaita saizvozvo. Basa duku duku asi rinofarirwa naMwari. Handisi kuzvikudzai ini kwete, asi ndinoziva kuti imi makazviitawo imimi, Mwari achakukudzai. Amen. Verse 7 inotaura uchiti musanyengerwa, Mwari haasekwi, munhu anokohwa zvaanodyara. Amen. Zvikanzi pane vamwe vanodya pavasina kudyara, handi vanokohwa pavasina kudyara, ndo vanhu vakaita sei? Matsotsi. Zviriko futi izvozvo izvi, asi inini handidi kuti matsotsi kana muchikohwa pamusina kudyara. Muri kuzvizwa? Ini kana ndatongokuudzaiwo matokohwa pamadyara, chamadyara inguva yamauya kuzonzwa kuti ndiri kutaura kuti chii. Kana mukazonozviudzawo vamwe, ndiMwari ati kuti akuitai kuti munoudza vamwe. Ndokufamba kweguhwa guhwa rakanaka kana richifamba nemutoo uyu. Nyange makasati tazozvinzwa kuna nhingiri, imimi munoziva chakanaka nechakaipa. Handingambotarisira kuti mungaite chakaipa pamusoro pezvandinotaura. Ndinoziva kuti munenge muchiita zvakanaka bedzi, uye zvemunenge musingaitire ini kana imi munenge muchiitira Mwari. Ndizvo zvazvitofanirwa kunangana nazvo izvozvo. Takadyara muinzwi raMwari tichakohwa. Musatye zvenyu kuti kuverenga kwamuri kuita hakusi kubatsira, nyange kuedza kunzwisisa hakusi kuonekwa, nekuti munenge maenda kumabasa mozodzoka mozoedza kuverenga, asi munguva simba munenge musisina, pfungwa dzaneta, munenge maswera kushandiswa kumabasa. Hazvinei kuti unozvishandira, unozviitira bhindauko rako wega, hazvinei nazvo izvozvo. Nyange uchienda kuchikoro chaiko unodzoka waneta. Don't worry, keep on reading. Pawapuwa napo paduku ipapo pachakura, nekuti ndinoziva kuti akazi kekupedzisira kauri kuverenga nhambo iyoyo kana kuti chapter iyoyo yauri kuverenga kwanhasi, uchaiverenga muupenyu hwako pamwe kamiliyoni. Naizvozvo vhangararai, rambai muchitsungirira kudya shoko raMwari. Ko zvino zvambonzi govana nemudzidzisi. Sei tichigovana nemudzidzisi? Hatimbozvibvunza isusu tisati taenda kune mamwe mavhesi ari pamberi. Munoziva kuti Mwari anoda kunzwa inzwi rake here? Inzwi rake rinomufadza. Munozviziva izvozvo? Munhu anofarira kunzwa manzwi anenge achitaura tinomuti chii muno pano panyika? Hatimudedza nenzira yakanaka, handi tinonga anozvikudza, asi tinonzwa kunzi Ishe wedu Jesu ndiro shoko raMwari. Muri kuzvinzwa? Asi tikaenda kumapisarema tinonzwa zvichinzi Mwari wakakudza shoko rake kupfuura zita rake. Muri kuzvinzwa kaizvo? Shoko rake akarikudza kupfuura chii? Zita rake. Zita rake hana basa naro zvakanyanya, ane basa neshoko rake. Zvikanzi rinoenda richidzika pasi pano, uyezve rinodzoka, haringadzoke kwaari risina kuita zvarinenge ratumidzirwa kuti riite panyika. Muri kuzvinzwa? Mwari anoda kunzwa shoko rake, anoda kunzwa inzwi rake. Naizvozvo musaneta muchiti aiwa patinenge tichiverenga tinenge tichitaura tichidanidzira pai kana kuti ndiri kuverenga zvangu ndakanyarara, asi pandinofungawo mufungo iwo wokugayana neshoko rake iro, iye anozvinzwa kuti tiri kuti chii mukati mepfungwa dzedu. Muri kuzvinzwa? Nyange tikapupura nemiromo yedu, iye anozvinzwa. Izvo zvatinenge tichitaura, anofarira zvatinenge tichitaura, uye zvaanoona panenge tichikanganisa, kuti aiwa vanhu vangu vakarasika, vane shungu asi vakarasika,
Ndichavatumidzira Mweya Mutsvene anotsanangurira kuti vadai apa, vodai apa, vodai apa. Kechipiri, Mwari vanoda kunzwa chokwadi. Andika munoziva kuti chokwadi chii? Nokuti imi makatenda kuna Ishe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo munogara muchitaura kuti Jesu ndiye nzira nezvokwadi handi noupenyu. Mwari anoda kunzwa chokwadi. Anoda kunzwa chokwadi chake. Naizvozvo Mwari anodani mwanakomana wake. Chamuri kuuya nacho kuna Mwari, mwanakomana waMwari. Ndosaka achida kunzwa manzwi amunenge amauya nawo. Kana akapesana anonzi ava vana kuuya nemwanakomana waMwari. Asi kana muchiuya nezvokwadi inobva pakudzidziswa naIshe wedu Jesu Kristu, anoti ava vauya nemwanakomana wangu. Chimbofungai kuti zvakakosha sei kuna Mwari kana achifarira kunzwa mwanakomana wake. Naizvozvo pamunenge muchitaura paipa anoti haazi Helen ari kutaura uyu, haazi Tobias ari kutaura uyu, haazi Farai ari kutaura uyu, haazi Chikwenda ari kutaura uyu. Ndiani ari kutaura? Mwanakomana wangu ari kutaura. Uri kuzvinzwa? Ndonge kana mune zvokwadi. Sababa vanofarira kunzwa mwana wavo achisvika achiti gogogoi achibva kuchikoro misi yose. Hazvina basa kuti mwana asikana here kana kuti mwanakomana. Kana amai vanofarira kunzwa mwanakomana wavo kana mwanasikana wavo achiti gogoi ndadzoka kuchikoro ndine nzara. Ivo votsvaga chokumupa handi. Chingoti tine dambudziko rekuti mazuva ano takurererwa vana nevamwe handi. Vanokura vasina kahunhu kedu kayaka. Vanokura vane kahunhu kekutoredzera. Muri kuzvinzwa? Ndo zvakafanana navanhu vanodzidziswa navanhu vasingade Mwari. Nyangwe vari kutora zvavo zvinhu mubhaibheri, vachatoredzerawo pane zvavanodzidziswa navanhu makororo, maprofita enhema, namapostora ekuzvituma, nen'anga namadhimoni ari kuparidza mazuva ano. Muri kuzvinzwa? Pane zvatinototoredzera ipapo. Ndosaka ndaichitaura panyaya yesivi, nyaya yekupepeta kuona kuti zvinhu zvatsetseka here, tabvisa humwe husina basa kana mamwe marara aya, tasarwa nechi. Tinokwanisa kuona pasina chakakosha ipapo. Zvakangonaka zvose. Munofunga kuti Mwari haazvifarire here kuti kana pane munhu aparidza takaisa pasivi so pakasabuda chakanaka kana hwani, munofunga kuti haazvifarire? Anozvifarira. Anoti vanhu vangu vanondida. Havasi kungotora nonsense yese. Havasi kujairirwa. Muri kuzvinzwa? Vanhu vane shungu nena. Vanhu vanondida. Chetatu chokuti sei tichigovana naIshe naMwari tisingangogovana pachedu chete. Zvikanzi chokwadi inokonfema, inotaura pana Ishe wedu Jesu Kristu. Andikati tombozvitaura izvozvo kuti kana Ishe kana achinzwa imi muchitaura, anokwanisa kuzvisa pachokwadi kana kuti anokwanisa kuzvisa panhema. Anokwanisa kuti makakanganisika zvenyu pakati asi zvimwe zvimagona. Munozvinzwa? Naizvozvo kana tichiuya tiri muchokwadi, tavandudzwa, tava nezvokwadi, tazadzwa nezvokwadi, Mwari anotaura kuti apa pana Jesu. Haachaona Tobias sezvatambotaura, haachaona Francesca, haachaona Helen kana Idai kana Farai. Akuona chi? Akuona Jesu. Ndakataura inini nezuro, ndakati tose tiri ana Jesu. Muri kuzvinzwa? Kana tino kubwinya kwa Jesu matiri ana Jesu, ndokuona kunoita Mwari kana akatitarisa.
achiti zvokwadi uyu mwanakomana wangu ari apapo. Muri kuzvinzwa? Kwete kuti isu ndisu mwanakomana wacho, asi kuti anonzwa kuti patinenge tichitaura papa tino mwanakomana akatigara. Ndizvo zvatinofanirwa kuvavarira kuita. Tinoziva kuti mweya wemasvikiro unouya neumwe nedzimwe nzira, asi uyu mweyawo, nyangwe tisingabatwe zvedu neHoly Spirit, dzimwe nguva takatanga kutaura nendimi, mweya mutsvene tinongouwana mumagwaro imomo, unobuda uchibva pashoko raMwari. Mwari anoda pana Kristu, haadi patiri isu hatina basa. Ndakambokudzai kuti isu hatina basa kwaari. Chaanongoziva chete ndiKristu, ndiye chete waanoda. Kristu ndiye wakauya kuzotiponesa pasi pano. Kristu ndiye ane basa nesu, asi Kristu haana basa nesu zvakanyanya, akauya kuzoponesa shoko raMwari. Uri kuzvinzwa? Rakanga rabatwa zvisina kunaka navasakarurama. Ipopo takajairira Mwari, topedzisira taane kereke dzemanga-manga, sezvakanga zvakaita temberi paJerusarema navaprista vayo namasinagogo ayo. Muri kuzvinzwa? Kana tajairira Mwari nenzira dzisina kururama, topedzisira taita saivo. Hakuzi kuti haana kutiramba sekuramba kwavakaita vaIsraeri. Anokwanisa kunge akatotiramba kudhara, pachingone vashoma chete varipo vachiri kudiwa naKristu, vari kunzunzutira, navamwe vaakamirira kuti vapone vasati vazvarwa, kusvikira musi wokuuya. Zvikanzi Mwari ndiye anoziva musi wekuuya kwaIshe wedu Jesu Kristu. Chokwadi inotaura kuti Ishe wedu Jesu Kristu ari pano, ari pane munhu uyu nowoyo, uyezve munhu uyu kana ane chokwadi ari kutaura nani? naMwari. Ko iwo kuvapo kwaIshe wedu Jesu Kristu kwakakosherei? Zvikanzi kuvapo kwaKristu Jesu ipapa pandiri kutaura apa, zvikanzi kwakanaka, nokuti kunopupura kuchiti chii? Munhu uyu akaponeswa. Ndo point number 4 iyoyo, yokuti sei tichigovana naIshe naMwari. Kupupura kwedu kuti takaponeswa, tina Ishe wedu Jesu Kristu, tiri Ishe wedu Jesu Kristu isu. Ndo pamunozinda munozverengera mega kuna Johani Johani 17, munonzwa kuti inoti inotaura zvimwe zvinhu zvakada kufanana naizvozvo. Inenge ichingozadzisawo nedzimwe nzira. Tati isu kana uchipupura chokwadi, uchitaura naMwari naIshe wedu Jesu Kristu muzvokwadi, kwete zvokwadi zvenyu yepano pasi, tikutaura zvokwadi yeshoko raMwari, iyo yakauya kuzoponeswa nani? naIshe wedu Jesu Kristu. Ndio inodikanwa kudenga. Isusu miviri yedu haidikanwi kudenga, haidikanwi ikoko, yakaboora. Chinodikanwa mweya uri matiri, kuti mweya uyu wafanana nezvokwadi yaBaba, kanzi wouya zvawo woswogara kuna Baba. Andikaimi munodedza mufi kuti auye azogara pane munhu. Naizvozvo Mwari anodedzawo mweya yedu kuti iuye izogara naye. Number 5, ruponeso rwedu runotapupura ruchiti tinozivikanwa naIshe wedu Jesu Kristu. Naizvozvo kana tazivikanwa naIshe wedu Jesu Kristu, tava neaccess kunani? Kuna Baba. Chinhu chakakosha ichocho. Tinozivikanwa nemwanakomana, naizvozvo Baba vanotiziva kunzi ava vanun'una, ihanzvadzi, ishamwari dzechikomba, ishamwari dzomwanakomana wangu. Nyangwe takasvika Ishe Jesu Kristu vasipo, ivo mbune pachavo vasipo, vakakwira kuenda kudenga, tinogamuchirwa. Mashoko aya haazi matsva kwamuri, nekuti Ishe wedu Jesu Kristu anotaura kuti hamuchakumbirani, ina handichakukumbirirai, asi imi makunokumbira mega kuna Baba. Muri kuzvinzwa kazi? Tazivikanwa ka.
takunokumbira kuna Baba. Izvi zvose zvinouya nenyaya yekuti tinenge tichitsungirira kuvandudzwa nekutsveniswa nekuti ase nekutsetseswa panyaya yekutenda nokuziva Mwari. Muri kuzvinzwa? Zvinobva pakutsungirira kwedu, kuvangarara kwedu, our commitment, unwavering commitment. Naizvozvo tinobuda nekupinda pamberi paMwari anytime yatinenge tada, kana tikagara takabatirira ipapo, pakuramba tichivandudzwa, pakuramba takabatirira pazvinhu zvaMwari apo, tinobuda nekupinda kuna Mwari every time. Makazonzwa ndiani? Comrade aya, Heavenly Army Commander, Comrade Madungwe, vachiti vamboenda kudenga vakazodzoka. Aivo ndivo vanoziva kuti vanopinda kudenga here nokudzoka. Asi ndo zvandiri kutaura izvi, kuti zvinoitika ivo handiziva kuti vakapinda here kana kuti vakadzoka, kana kuti vanogara vachipinda nokubuda. Asi izvi zvinoitika pane mutendi wese. Chinzwai manje kwatakuenda ndokunotaura kunopupura kuti munhu uyu anogara ari kuna Mwari, uyezve Mwari anomuziva. Point number 6. Zvikanzi kuzivikanwa naIshe wedu. Kana tichizivikanwa naIshe wedu Jesu Kristu, zvinoreva kuti Mwari anopindura mibvunzo yedu kana tichidana. Anopindura patinenge tapinda mumatambudziko paipa, anopindira. Makambozviona here kuti Mwari anombopindira zvimwe kwako kana wapinda pamatambudziko? Handizivi kuti kutenda kwenyu kwakamira sei zvenyu, asi makatendawo nokutenda kwakanaka, muchaona kuti apa ndingadai ndafa apa, asi ndaponeswa. Ndaponeswa kwete nemunhu, asi chandinzvengesa apa, handizivi kuti chandinzvengesa chi. Paunenge wakutoona kuti apa panapa ndakutodimburwa musoro nevhiri remotokari, asi unozongonzwa kunzi motikari yakupotsa, yapfuura nepanga pane musoro wako. Chakufambisa chii? Wanga wakati zete wakarara pasi ipapo. Ndo zvandiri kutaura izvozvo. Handisi kutaura ndichingotorawo mufungo yangu, asi makaenda pane mapisarema 91 panoti kudini? Verse 14 inotaura ichiti, nokuti anondida, ndizvo zvinotaura Jehovha, neni ndichamununura, ndichamudzivirira, nokuti anoziva zita rangu. Achadana kwandiri, uye ndichamupindura. Ndichava naye pakutambudzika, ndichamurwira uye ndichamukudza. Ndichamugutsa neupenyu hurefu, uye ndichamuratidza ruponeso rwangu. Amen. Kana tichiita zvinoda Mwari, chigara chivangarara chida kumuziva misi yose, zvinhu zvakadai sezviri pana 14, pavhesi 14 kusvika pa16 pamapisarema 91, zvinoitika kwatiri. Asi zivai kuti nyasha kana kuti ngoni dzinenge dzakati tatata pauri kana uchigara uchizikanwa naMwari. Mwari achiti akanzwa inzwi rako richidana, okurumidza apindura. Nekuti paanonzwa inzwi riya, ari kunzwa inzwi rani? Romwanakomana wake. Haanganonoke kupindura. Iye anoziva kuti mwanakomana wake akagara zvake zvakanaka kudenga. Asi paanonzwa achiti, iwe uchiti, yowe ndofa zvino, ndofa. Iye anokuti munhu anga akagara kunoku zvakanaka, chii chakuda kumuwana kuno kudenga rengu dzvene kunoku? Unofunga kuti haangamanyi kuti anoona kuti chii chambopinda kunoku, kuti Satani adzoka here kuno kudenga? Anenge anzwa iwewe uchidana uri pasi pana, akati regedza ndinomupindura. Adana kwandiri, regedza ndimupindure, nokuti ndinomuziva. Tinozivikanwa kuburikidza nomwanakomana waMwari. Zivai kuti kana zvikadarowo futi, dzimwe mhosva dzinofanira kunge tichipuhwa naMwari, kana kuti zvivi zvinofanira kunge zvichiverengerwa kwatiri, hazvichaverengerwa. Muri kupanzwa? Kana waone ukama hwakadaro kuna Mwari so, nokuda kwezilo yako, unonzi wakarurama. Naizvozvo paunokanganisa, hapatongwe sekutongwa kunoita uya asingatende uya. Chakati vanhu vasingatende vanowanikwa kupi? Vanowanikwa mukati mekereke.
ndo vamwe vanoti vakagamuchira Ishe wedu Jesu Kristu. Ndikati vari kunze kuzvikara Mwari haana basa nazvo izvo. Muri kupanzwa kapa? Vanowanikwa mukereke ndivo vanotenda. Zvino kana une kutenda kwakadai, nyasha dzakati tatata, dzakawandisa, ngoni dzakawandisa pamusoro pako, paunoita chivi chingatongerwa rufu, iwewe kwauri chinenge chichiverengwa semistake. Zvinonzi munhu anondiziva uyu, handifunge kuti aita nokuda, aita mistake nokuti anondiziva, shoko anoriziva. Newewo ukaoregedza kuramba uchingokanganisa hati ukuti unoramba uchingodzokorodza chivi chimwe chete ichocho, ndo panozozvibata kuti munhu uyu akurasika. Handisi kuti chitombotanga nekuita chivi ichocho, asi nyange wakatadza inokaundwa kwauri sei? Semistake, kuti sechivi. Angoita mistake, ari covered neropa raIshe wedu Jesu Kristu. Aita nokusaziva, aita zvangoitika chipiporipochko. Makanzwawo pamusoro pemunhu anouraya munhu asingadi kuti pakanga pane maguta ekutiziranda, zvokuti nyaya iyo yakatongwa asina kuuraya munhu achida, zvangoitikawo nemistake kuti dimuro rabva pademo rikaenda rikanorova munhu akabva afa. Iye akaziva kuti ndakabatwa navanhu ndinonzi ndindauraya munhu uyu, zveshuwa ndiye anenge aurayawo. Asi auraya achida here? Auraya asingadi? Zvisinei ane mhosva yekuti aponda auraya. Muri kupanzwa? Asi akamhanya kuguta reutiziro akanotsanangura nyaya yake, vakatonga vakaziva zvokwadi kuti akanga asina mhosva, anga asina kuvengana nemunhu. Zvangoitikawo. Zvoitwa sei? Ndio yatiri kuti mistake yekuti ungagara zvako muguta reutiziro. Muri kupanzwisisa? Chidzidzo ichi chakakura. Regedza nditi handikati hatingachipedzi chese, handidi kuti titaura zvakawandisa. 2 hours ndichitaura kwete. Tapedzisira pakuti naizvozvo paunokanganisa zvimwe zvinhu zvaunenge uchiita zvinofanira kunge zviri chivi, zvinoitwa overlooked, zvinongonzi waitawo nemistake, hapana asingatadzi. Zvasiyana navamwe vasingatendi vaya, vanhu vari muhabit yekuita chivi. Vamwe pavanonzi vaita chivi, iwe unonzi waita nemistake. Zivai kuti kuziva Jesu isimba. Naizvozvo kana iwe une simba, Mwari anonzwa simba rake parinobuda. Amen. Tichatangira papointi iyoyo. Iko zvino yatigomirei pari nhasi. Tongoti iyi yakanga iri part A yezuva ra25 rokuverengwa kweOmer. Chisarai.